Hey guys, maswera sei. Ndisavo tanga tiri mutaxi nezuro takubva kwaTytie and kiki takananga paHermanus. Aiwa takafamba bus singaite guys, takafamba bus zvekuti nina bhebhi wangu weather chete ndiyanga kudhakwa kwainayo, but takafamba bus zvekutoti otherwise muri sei kwese kwamuri guys. Tichingokumbirisawo kubatsirwa kutenda kubva kuna Tytie and kiki. Aiwa tokumbirisawo kubatsirwa kutenda guys, tichitenda also imimi vakatifollowa, vese vakatifollowa kubva kuna mukoma Tytie, vese vakatifollowa kwese kwamakationa guys. Tinongotenda support yenyu ndiye tinonya kutenda zvakanyanyisisa. For now tombokupa maadvice mafambiro atakaita kubva kwana Tytie. Sazoitawo video ichitendawo vana Tytie nezvavakatiitira. Bozaiwa follow ngiri kufamba guys, mukuti support follow ngiri kufamba zisingaite. Saka maskitsi, aiwa maskitsi tinoita. Vanotifollow wabvira kudhara vanotiziva kuti maskitsi tinombozamazamawo. Now achati ari different because takandopiwa umwe unyanzvi takadzidziswa zvekuita na Tytie and kiki.